Today in history, 17 November 2024, vakomana vanhu vafunga kure, vafunga makore akapfuura. Paukaona kuti musi wa 17 November 2017, aiwa vakomana vari kubvunzwa zvinzi what do you remember about this day? Panoonekwa kunzi ndiro day aiwa rakapushiwa the late and former president wenyika yeZimbabwe RG Mugabe, vachinzi aiwa mudhara chirowe pasi. Vanhu vese vaifunga kuti aiwa this move ravari kuita iri richakunza change, but vanhu vakutoona kuti aiwa vanhu vangatoti ingava transition inonzi from geisha to green bar, kuti munhu unobva kune kwanga wakagara wakadekara aiwa uchinoiswa kune zvinhu zvitori the west. Sanapinda mashuka mudanyuka pana kuti subscribe or like or on the bell kuti pinda pana pamunonyera chiti it's been 8 years since RG Mugabe's 37-year rule came to an end in Zimbabwe. The military coup dubbed Operation Restore Legacy was sparked by a bitter factional struggle within the ruling ZANU-PF party. Mugabe's wife Grace and the G40 faction were vying for power against the Lacoste faction led by Vice President Emmerson Mnangagwa. The situation escalated when Mugabe dismissed Mnangagwa as Vice President, prompting the military to intervene. The coup was met with this widespread jubilation as thousands of Zimbabweans took to the streets cheering and waving flags. Many saw it as a chance for a new beginning, an end to the country's economic woes and authoritarian rule. However, others were more cautious, warning that the military actions set a dangerous precedent. David Coulthard, a former minister and human rights lawyer, noted that the same generals who allowed Mugabe to rise to power in 2008 and 2013 were now orchestrating his downfall. Ndo mashoko aiwa maviri matatu anobuda achitsanangurwa nevanhu chinzi aiwa kunyange zvedu tasane succession ya 2028 but vanhu vatofamborangaridzwa zvinhu zvakaitika munguva yapfuura muna 2017. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, musangano subscribe or like, pamwe chete on the bell icon.